Moira Knight denied the accusations dzekuti akazadza iye seColors chirwere chemukondombera kana kuti AIDS after aburitsa iye V11 anotaura kuti mutano haana chirwere. Kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva, uyewo musakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So muri Zimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya iri kupisa mastreets esocial media, nyaya yaseColors avo vadzikira pamuviri wavo vachiti ivo vane ma-acids, but pane mamwe mashoko azotaurwa naPlatinum Prince achitaura iye achiti aiwa aya haasi ma-acids, uyewo Magical ataura iye akati ma-acids asina S zvichireva kuti AIDS. But before these artists vataura mashoko aya nekuona kudzikira kwanga kwakaita seColors, takaona rimwe page rekufacebook rinonzi OC rakanyora iro nemusi wa8 January 2025 kuti our deepest condolence to seColors, he has been diagnosed with HIV AIDS. So ndo pakatanga kutrenda nyaya yaseColors mushure mekudzikira kwaakaita achinzi iye ane ma-acids. So pakabva pabudo mashoko akataurwa naPlatinum Prince pamwe chete naMagical vachitaura ivo vachiti aiwa seColors chirwere chaainacho cheAIDS akapiwa icho naMoira Knight. Zvino manje Moira wacho abva aburitsa V11 achiti aiwa inini handina kumbobvira ndazadza banditi chirwere chemukondombera. So Moira Knight aisa iye results ake paFacebook anoratidza kuti ari negative, ndokubva anyora iye paposti iyoyo kuti chete kungoti if you don't know me personally ukangotarisa mapicture angu wega unongoti ashawo last number, but yekuti ndine chirwere ndakapa Colors chirwere ndaramba. It's entirely impossible. How can I give what I don't have? I have heard the accusation but chirwere handina and anditorina. Born HIV negative and I will die negative. Thank you. So ndo kunyoro kwaitwa iko na Moira Knight achitaura iye achiti mashoko enyu ekuti ndakazadza seColors chirwere handizvo, ini ndiri mutano, ndakazvarwa ndiri mutano uye ndichasvika pakufa ndiri mutano, ko ndingagopa sei munhu chinhu chandisina. Moira Knight ari kuedza iye kuzvichenesawo achitaura side rake kuti aiwa kana paino zviri kuna seColors handiniba ndakazvikonzeresa. So muri Zimbabwe my question is it possible kuti unge uchiexpose health status yemumwe munhu uchitaura kuti ane chirwere pasocial media or inyaya yemusic yekupushawo music, because tiona kuti mamwe acho ama-diss songs vamwe vari kupostawo zvakasiyana-siyana pamapages avo about seColors. So muri Zimbabwe ndokumbirawo mupinde mucomment section muchindudzawo mafungiro enyu kuti music yacho inozopera yakuimbwa zvinhu zviri personal kana kuti zvekutaura zvechirwere cheHIV aingava iri mhosva here. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section mabanditi kana muriko nevekwaMagical nevekwaPlatinum Prince ndorurani chingopinde mucomment section muchitidzo zvamofunga about this.